Mdala. Ndeipi Clinton. Boza mirasi. Akawani ndarangarirwa naSister Sibongile. Sister Magona mandona COVID. Masipaka sister kamapisa ingapawedzere imwe faibobo akawani sister. Masipaka marangariro mudhara nduna. Zvakatopresa. Zvakatopresa. Zvakapresa wena se pamtakatoipa. Zvokutoti ndatobhu. Saka muchaita sei negauri? Negauru. Negauru ndichamboti ndakati ka 10. Umboro hupfu mudheni. Alright. Anditi ka. Wadaro. Imwe for bob. Andikuziva kuti maretsi edu muno mumbare akakwira zvakaipa. Yendawo kurenti. Aiwa masipaka. Vasimbisa. Aiwa vasimbisa. Vanhu ndiri paCanada. Iyo sister from Canada akawani. Sister Sibongile. Hanzi mucharaga mborangariro mudhara wangu. Anditi ka. Aiwa aibo sister Sibongile mandisipaka. Azvikuoneka kuti hamukunakirwa mudhara zvikuoneka kuti mukunakirwa mudhara saka weekend muchatopinda muri bho. Aiwa weekend ndatobho mubanda zenyu banda bhoto. Aiwa ndo yacho. Aiwa akawani Clinton. Iri bho Sharp.